Petwa Bernard Shimeri ndogara mubhuku ndidzidzisa bhuku vachimheri vacho Edmund Mobiara ndimakore 63 ndakapera 61. Chitwa chakaitika munomo ndechemuhwezvo watingangofunga tichiona apa kuseni wasina kuziva kuti wabva nekupi uti muhwezwa wenyoka usi wenyoka waingove muhwezwa unoita kunge chinhu chiri kuzviviwa asi chiri kuzviviwa uchioni kuti chii. Saka wakatenderera bhuku rineri misha hafu yebhuku rineri yese uchitendera ukasvika pamba pane dzimba 7 unotenderera dzimba dzachona dzese dziri 7 ukasvika pane 2 unotenderera dzimba dzese dziri 2 kusvikira wabuda kuenda bhuku rekwatagarira takasvika kuti kaona watenderera dzimba dzinogona kuita misha inogona kuita 3 hatina kuzozivawo kuti zvakazoendawo nekupi zvichienda mberi ikoko. Ndopa takagumira takudzoka kuti regai tiende tinoisa nhau kuna headman tigonzwawo kuti headman vanotiti chii. Saka headman vakanga vati imimi chigadzira zvamunokwanisa kunge muchiita kuti mudi tone tingaita sei. Saka vanhu ndovakazokundikana kuti vaite zvemari kuti tiri tiendise nyaya tiwane kuti chii chakonzeresa mukati memusha kuti zvidai. Mabasa euri hatingafungidzire ndokudawo kuti hatina kana chimwe chatinombofunidzira kukura kwedu kwese kana vabereki vedu vachikura hatina mboona zvakadaro asi kungoti chikadzi chikangoitika pakuti asambi chimwe chinhuwo chaifambo wacho asi kungonesikana chete naipapa ungoti kuzopemberera dzimba dzese. Headman vakati kana muchike magadzirisana semusha togona kunge tichizobatsirana kugadzirisana senzira dzii. Saka semusha takamboitamba kuva kuti tiite zveshivanhu titsvage vanotibatsira kuzova kuti chii kana zvichiprofita kuti tizoti zvazvakamira zvine chivanhu here kana kuti zvingoriwo zvimwe zvinhu zvakangoitika. Zvadaro mumashure macho pane chakazomboitika here chakaita? Hatina chatakazomboona chakaitika kubva ipapo kusvika pari nhasi vanhu vakangogara futi zvakadi zvakangonaka hapana chatambotitaona. Chinhu chinoitika mukati menzvimbo yedini tikangoti sezvakaita murwizi medu munoitawo mamwewo mamiracles atinoudza kana kufanira zvakaita usiku unogona kunzwa rumwe ruzha rwasingakwanisi kunzwa kuti ruzha urwu nderwei kana kuti rubva kupi asi munongonzwa kuti ndikoko kusati kwerwizi kunongoitika ruzha unonzi anorwizi unonzi chiroko.